Vadikani mufaro wangu kuti titandadzane zvakare tiri muchirongwa Mike Samba Show pachikuva chemhemberero. Munonzwa tinogara taura kuti kugona hakuna zera. Ndiko saka muchiona vadiki vari pakati nepakati vanodonzva tinomapemberera pano. Donzo rechirongwa chinove mwana weMike Samba Show ndechekuti tinoda kurakidza nyika kuti kuZimbabwe tinawo mazera akasiyana siyana, asi hatigone kupinda muchikamu chino tisina kupa kutenda kwakaperera kune dande mutande vanotipa masaisai kuti tigone kutandadzana pasi rose. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Zvivimbiso zvatinoita pano ndezvechokwadi. Zvese zvauri kuita tinoda kuti tinokushuvira rombo rakanaka, tinokushuvira tingati good luck. Tichasara tichikunamatira Zimbabwe yese. Handiti ndizvozvo here vadiwa tariri vari muZimbabwe muno mukati menyika yedu, nevana vezvizvarwa veZimbabwe nevanofarira vana vadiki vanoita zvinhu zvakanaka. Ngatirambei tichingoti hewoyo Aiden, hoyo mudiwa uyo kwese kwaanenge ari kuti abudirire. Takambovimbisa kuti kashamwari kedu kari pano nhasi kanodzoka zvakare, nekuti tiri kuteedza matsimba ake, tiri kuteedza zvaari kuita. Paanongoti sumukira achiita zvimwe tomudana, paanongoti sumukira achiita zvimwe tomudana. Ndichazoda kutiudze vanhu kuti unonzana. Wakadi yako? Tiripo mulipo yenyu. Ndinofara zvangu, ndafara kuona ini. Neniyo. Kuinda wakaita nguva isusu tinodzoka. Inini? 2024 munoziva kazvinhu zvanga zvichioma. Takati mbori kudzimwe. Asi zvanga zvichiomera iwewe here. Zvinombooma asi zvinongozonaka handiti. Ndichida kuti utaurire nyika uzvisume kuti zita rako unonzani. Inini ndinonzi Mudiwa Prince Aiden. Une makore manganiko? Inini? Ndine makore magumi. Kuzvauzokura 10. Aiwa watokura. Ndakazoona paye pawakamboya wanga usati wasvitsa 10. Zvino wasvika. Asi ndoda kuti makorokoto. Wakachena iwe. Tabasa. Aiwa, ndinotenda. Takamboona ma-awards awakawana akawanda chaizvo. Apa ndoda kuti tingodzokorera mbichana tiri kuNigeria kwawakambotanga kuenda kuya, nekuti vamwe vakukanganwa manje kuti Aiden Prince Mudiwa ndopadiwa tarina waterere munongotora zita ramunenge muchida. Chimbotiudza kuti kuNigeria wakaenderei? KuNigeria inini ndakaenda kunoita zvekumodhela. Kunoita makwikwi nedzimwe nyika. Inini ndaita makwikwi neUganda neNigeria. Asi ndotenda Mwari nekuti ndakaita number 1 ikoko. Unonzwa ndinobva ndapururudza number 1 nekumodhela nechi ikoko kugona kwaunonoita uku. Ndoziva kuti nyaya yekumodhela iyi haungotangisa ngonzi takumodhela ngatifambei ngaite sei. Iwo wakadzidziswa nani kana kuti unodzidziswa nani nyaya yemodeling? Inini pakufamba ndodzidziswa na mudzidzisi wangu anonzi Ishmael, ndiye anondidzidzisa pakufamba. Then pakuridza bhosvo ndodzidziswa neticha wangu kuNigeria anonzi Prince. Asi vekuNigeria manje vanokudzidzisa sei iwewe? Iwe uri kuno kuZimbabwe, iwe vari kuNigeria? Mama wangu ane nhamba dzeticha wekuNigeria, saka tinongofonerana tozoita maleseni. Amuoneka ndizvozvo kamazano nekuti vadikani nyika yese yakunge dunhu rimwe chete. Onai kunaka kwazvo ari kudzidziswa. Ndichazokukumbira kuti undidzire bhosvo usati waenda nhasi handitika? Ndizvozvo. Ndinoziva kuti une ma-awards akawanda. Chimbondiudza mamwe, auri kungofunga chendoziva kuti akawandisa. Kana mamwe ukakanganwa tinozoaburitsa paTV. Inini rimwe amwe ma-awards andinawo. Pane best body. Nekuti hauna une kamiri kako kakanaka kanodiwa kaka. Then Mr. Popularity. Having 3 in each competition. Vanhu vaikufarira chaizvo.
iwewe wakawina maawards matatu eMr Popularity. Ndachida kunyatsonzwisa kuti wakawina kupi ese matatu iwaya? Rekutanga randikawina anga riri remuZimbabwe muno. Wanga waita chii? Ndanga ndichiita inonzi Little Mr and Mrs Africa ka. Then rechipiri ndona ndikawina kuNigeria. Panga ndichiita the same competition asi different country. Ndizvozvo. Ndoma ndikawina kechipiri. Then kuMalaysia. Ndokwandikawina imwe award yeMr Popularity. Inga wapedza nyika dzese naiwe. Hauchatombovhunduka kana mudege ka? Vamwe vanorutsa kamudege. Vamwe vanototya kana ikasumuka ikaita se iwe watozvijaira zvemundege izvozvo. Aiwa, tiri kuenderera mberi asi ndoda kumboti tiite imwe game. Nokuti ndazviona kuti une maawards akawanda, wawina zvinhu zvakawanda. Ndoda kuonawo kuti zvimwe kunoku unowina here. Asi ndoda kuti iyoyo competition yekuti pakaiswa sound iwe unotaura kuti chii. Hatitika inogona kunge iri mhuka, inogona kunge iri shiri, inogona kunge iri mota kana chimwe chinhu. Saka ndoda kuti nyatsoteerera, ngatiteerere tese ndigonzwa kuti unogona here. Imboteererai kutanga unzwa. Ihuku. Waigona. Waigona. Inda ndafunga kuti huku hauizivi kaini. Ndaitofunga kuti zvakakuombera ka-idea. Alright. Rega titeerere futi imwe yechipiri. Nechirungu. Kana ugona taura nechirungu kana nechicho. Wagona ibhiza. Ndachifunga kuti haungamboigona. Ngatimboteerera imwe futi sound yekupedzisera. Imbwa. High five. Wadzigona dzese. Nhasi ndakakurongera ndichiti kana Aiden auya ndoda kuti nditambe naye game iyoyi agotadza zvino wabva watsuna. Saka zvirwa zvarakidza kuti kwese kwauri kuenda kuti uri kugona chaizvo. Wabva kuMalaysia, takavimbisa vanhu pawakabva kuTanzania, kuLagos, kuNigeria. Takavimbisa vadiwa nevatariri nevateereri kuti mwana ari kuzoenda kuMalaysia. Kana aenda kuMalaysia, tokuudzai kuti zvinenge zvafamba sei. Imbotiudza kuti kuMalaysia wanga waenda kunoitii? Malaysia ndakaenda kunoita the same thing. Zvinhu zvakafanana nezvandikaita muNigeria. Kufamba kumodhela. Ndichiridza bhosvo rangu. Ndichichena. Ende nhasi wakarova shamwari nhasi. Asi timacolors edada kuda munofanana. Handei? I think in this also ndikaita. Saka uku kuMalaysia zvakafamba sei? Ikoko. Ndakandoenda kunoita makwikwi. Nedzimwe nyika. Panga pane Indonesia. Woniyo. Malaysia. Contestants emukantry momo. And Cambodia. Botswana. And Uganda. KuZimbabwe. Ngairiko. Iwewe kandi weZimbabwe anditi ndosaka takudaidza kapa kupemberera pano kuti Zimbabwe. Saka isusu watati Zimbabwe yanga iripo, tinodada newe. Kana uchikwikwidzana nevamwe vanhu vedzimwe nyika, vemamwe marudzi, iwe unonzwa sei? Unotya here? Unonyara here? Unoita sei? Kunyara nekutya manje. Ndokusiri kwangu. Unoita sei? Inini ndenge chitonzwa kufara. Kuti kuenda kuzvimwe nyika. Chidzidza magaririro avo. Zvimwe zvinhu. Tinodada newe, unozviziva. Tinodada newe nokuti kana vamwe vanhu vakuru vanotya kana vakaenda kune dzimwe nyika vachiita makwikwi wayo.
Saka manga muri vangani vakanga vachikwikwidza vari pachikuva kana kuti pastage? Takatiri 30 nemapiri. Manga makawanda 32. Manga makawanda. Ipapo wakaita sei? Ndiri kugadzira kuti ndinzwe nokuti handisati ndaziva kuti wakanoita chi. Saka ndakutombobata hana yangu. Ndiudze wakaita chi. Ndakatsinzinya. Out of all the contestants. Aiwa, isusu tine own category yedu. Ipapo. Saka wakaita sei? Wakabuda chi? Ndakabuda nanchiko pachipiri. Kuti vamwe vangu ane nanchiko isitaure nechirungu. Taura zvangu kana nechirungu ndonzwa. Ngwane racism pabreak. Saka ndakaita chipiri. Kana number 2 yakanaka iri pamusoro. Vadiwa tariri nevateereri, ndofunga ikoko nemiwo muri kufarira mwana, muri kupururudza pavanhu 32. Kamwana kedu kakabuda number 2, first runner up, kakomana kedu kekuno kuZimbabwe ikakaka. Vana vanoda kuramba vachisakurirwa, vana vanoda kuramba vachisumudzirwa. Kuchikoro unenge waita sei paunoenda ikoko kuchikoro? Handi unopinda chikoro here iwewe? Uri mugrade manje? 5. Inga wadzidza serikiwe. Saka unoita sei? Vanokukumbira here kuchikoro kana kuti munoenda dziri nguva dzemaholidays kana kuti unozoya wodzidza zvakadzidzwa nevamwe usipo? Inini zvandinoita tinokumbira chikoro kuti imboenda for madesert. Then ipapo ndodzokawo chikoro. Ndadzokawo chikoro ipapo then ndohatatanga celebrate zvakaitika uko. Then apa ipapo then ndozobata zvevamwe vanhu zvawakadzidza. Ndizvozvo chaizvo ndinozvida chaizvo nokuti kana uine shungu yechikoro zvese zvauri kuita izvozvo izvi uchazozviita zviri pagiya repamusoro chaizvo. Saka izvi zvekuridza mabhosvo izvo wakazviona kupi? Wakazvitanga kuzvida sei? Inini ndakainspirewa naDenison naDave Foot. Ndo vanoridza ari kati tivakorokedzewo pachikuva chino. Denison, uri kuona here mabasa ako auri kuita naDave? Vana vakukutarisai vari kuzviita, nekuti tiri kuti isusu mazuva ano munhu wese anogona kutanga ndima yake. Atotanga ndima yake ka muri kuona kuti ane mabhanire, ane zvii zvauri kuwana pamusoro pemabasa ipapa aari kuita. Wandiudza kare kuti unodzidziswa nemudzidzisi wako wekuNigeria. Asi yawakapfeka iyi yabva ndichikora kaidi ndekupi kwe? Wakazviona kupi zvawakapfeka? Unyirikiti uyu. Amai vangu ndo vakaita kuti munhu adesign zvipfeko izvi. Ende ndovatenda zvikuru nekuti zvakanaka ende zvakakufita. Saka ichi chipfeko ichi ndo chaunopfeka chete kana uchiridza bhosvo here kana kuti une zvakawanda zvaunopota uchichinjanisa? Ndine zvakawanda zvandinopota ndichichinjanisa. Saka bhosvo unoridza kupi? Inini? It's according kuti ndikuenda kunzvimbo ipi. Saida pamuchato, pa-birthday, nemaparties. Saka vanhu kana vakukoka, iwe unouya here vari pamutambo vachiziva kuti tine muenzi wedu acharidza bhosvo, kana kuti unenge vanhu vasingaziva notozongoshamiswa iwe wapo watingati pachirungu surprise? Ndinongouya vanhu vasingazivi. Saka vanoita sei kana vatarisa zera rako vagoona bhosvo rako? Vanoita sei? Vanongofara. Haiwa, zvinofadza. Zvirimo uri kuzvigona, ndiwe uneyese uri kurira. Handi kurira unokuziya? Ndiwe uri kurira iwewe. Saka iwe unoda kuzoitira iye vanhu venyika yako ukanga Mwari vakuropafadza. Ndakunzwa kuti ndoda kubatsira. Wakatarisa kubatsira vana here kana wakura? Kana kuti unoda kubatsira vanhu vemazera ako? Kana kuti unoda kubatsira unoda kutarisa vapi iwewe?
rabatsira vayavayaka vari mumatambudziko vasingakwanisi kuenda kuchikoro ende chikoro chinofanira kuona vana because pasina chikoro ka dai ndisiri pano dai ndisiri kuita zvekumodhela dai ndisitombori pano ndichiita interview ndizvozvo nokuti vadiwa vatariri nevateereri chikoro sezviri kutaurwa nekamwana kedu kari pano Adrian Prince Mudiwa ari kutaura kuti chikoro chinozarura mikana yakawanda, chikoro chinozurura madhoo akawanda, chinobva zvamupa kuti mwana asavhunduke. Chionai kuti mwana uyu ari kuenda kunyika dzimwe dzisiri nyika dzedu dzeZimbabwe, asi anzi handitye, handivhunduke, ndinosvika ikoko ndichiita zvinhu zvangu. Saka zvakatopera here zvemakwikwi izvi? Makwikwi? Aiwa, hazvinopera. Nokuti mugore rino ndichaenda kuIndia futi. Kune chii kuIndia? Noita the same competition. Saka uri kuramba uchingovatsvuna kavana? Saka kuIndia pese paunofamba apa unoperekedzwa nani? Unofamba wega here kana kuti une mumwe munhu anofamba newe achikuperekedza, kana kuti munhu anokutarisa? Nekuti toziva kuti kunyange vamwe vanhu vari mumabasa, vamwe vanoimba kana vanoita mabasa ekutaura sezvandinoita, vanenge vaine vamwe vanhu vaiva tinoti manager anokubatsiridza kuona kuti wamira zvakanaka, hauna kuneta here, wadya here usati watanga kuita zvinhu. Iwewe unaye here manager? Unobatsirwa nani? Namanager here kana kuti namai? Unobatsirwa nani? Inini ndofamba namai nenational director vangu. Mama vako? Ndofamba namama vangu nenational director vangu. National director vangu ndo manager. Ndo vanenge vachikutarisa kuti zvakamira so, utano hwako hwakanaka, wakaita sei. Aiwa vadiwa vataririka, hatingakundwi kane mwana mudiki. Munhu munodawo mumwe munhu mubatsiri wako. Unogona kunge uri nyanzvi yebhora, unogona kunge uri nyanzvi yokuimba, unogona kunge uri nyanzvi pabasa rako, asi unoda mumwe munhu anokuudzai kuti munenge maneta, aiwa dai madai, aiwa iri zuva iri rakakuomerai nekuti mune zvakati zvamuri kuita. Kunhasi wambofuma uri kupi? Ndinochifunga kuti uchauya, ungadai wauya kudhara. Wanga uri kupika iwewe? Andiri kuchikoro. Wanga uri kuchikoro. Kuchikoro ikoko kundoziva kuti unodzidza zvakawanda. Chii chaunonyanyofarira kuchikoro? Ini chandonyanyofarira isvomu nekuti maths nechirungu. Ndodza unonyanyofarira. Ko chirungu ichi unochifarira here? Chirungu ndingati ndinochifarira zvekudaro, asi chiri bhosa. Aiwa ndizvozvo chaizvo, ndoziva kuti unofarira mutauro. Ndinoda kukushuvira shamwari yangu. Dai inini ndaigona kuimba bhosvo, ndingadai ndakuimbira karuve kuti shamwari yangu iyo, shamwari yangu yepamoyo, shamwari yangu iyo, shamwari yangu yepamoyo. Nekuti kana waita zvinhu zvakanaka, uri shamwari yepamoyo kuvanhu vese vakatipoteredza. Ndinoda kukushuvira zvakanaka. Regai nditi pamukana uno nditende vatsigiri vake, zvikuru sei amai nevadzidzisi vake vekuchikoro vari kuramba vachingosakurira, vari kuramba vachingosumudzira tarenda. Pane tarenda rakakura vadiwa vatariri nevateereri. Asi hatigone kupedzaka tisina kutenda Wamambo Space Creatives, nokuti ndivo vakatipa musha uyu. Wakanaka here? Ndizvozvo ndo vakatipa weyo, vanhu vakatibatsira vakatipa musha iwowo. Asi tigotenda zvakare dzimwe shamwari dzedu dzinotipa masaisai dzedandi mutande, nekuti pasi rose izvozvi tagona kuonana nevari kuAmerica kutaura navo, vari kuIndia, vari kuZimbabwe kupi. Tinovatenda. My Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande zvinoendeka. Zvakadi kufarira kamwana kedaka. Vanoda kutinyorera, vanoda kutiridzira, makasununguka kuzviita. Nekuti ari kusumudza mureza weZimbabwe kunyika dzese dzaanenge achienda ikoko, zvinenge zvichinzi Zimbabwe yasvika, yakamirirwa nemunhu ane makore 10. Mwari ngavamuitire zvakanaka iye nemhuri yake. Kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri My Samba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka
chikakwata. Zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.